anogara mumbe arege tigarire pasi pamakura mhepwa tokupedza pamvuri yesasikana vazowaikwa zuva yesasikana moroi yesikana shamwari yangu unonzani blessing uri se blessing unonzani Esther Esther tiri kuziya Esther shamwari yangu tiri kuziya kwamwachona muri right here muripo good mama makadii tiri nani pakadiwo pani tinotenda alright ndinonzi Uncle Saint ndinobva kuSaint TV takambouya ndofunga makanzwa nevana kuti takambosvikawo pano takaita kuti tisvike takaona kuno kwamugere tikati tisvike kuti munhu oti hama dziri kugarapo vari kurarama sei meno mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti munonzoma yani uye mune vana vangani vanapa munorarama navo uye muchirarama sei navo so vana patikauya vakambodzivisa kuti kana kuchikoro chaiko kwakatonetsa kuti vaende nenyaya yekushayiwa mari pane vakakubatai vakati vachabhadhara anoonekwa kumafizi kureva kuti zoni hazvireve kuti vanenge vachibhadhara pese ndezvepano nepapo nekuwanawo kwavanenge vaita saka mukawana vanobhadhara kuti vana vaende kuchikoro vange vari vanorega kugara vari pamba zvinenge zvakadiniwo zvinenge zvakanaka mari vangandizvirawo adidi tinotenda mane nguva yakareba sei muchigara panapa panapa ndane 17 years ndiripanapa 17 years ndiri pano ndichirarama upenyu hwandiri kurarama kusvika ndazosiyiwa nababa asofa izvozvo vane 5 years vandisiya hey saka chikafu munoita sei nevana munoshanda kupi kwekuti mukwanise kuriritira mhuri hakuna kwandinoshanda ndingofamba ndichingoti pendazouya ugezi washeni ndopedza pendazouya tisapurira ndosapura then ndobva ndapiwawo kana ufu kana makapera usiku chero unenge andipawo kana kasaipura zindiyanditenda tisauti ndichisipo ndoupenyu ndomararamiro amuri kuita hey ya mhuri yeZimbabwe ndofunga muri ngozvinzwira panapa patiri ndiamai vanorarama nevana kunzvimbo inonzi Nyakamiti kuno kumakomo eNyakamiti yakagandurana neMutare Border Timbers ndokwavagere kwavanogara vari vega nguva yakapera takambouya pano tikakumbira kwamuri mhuri yeZimbabwe tikatora mavhidhios takagara pamumvuripo panapa tichizivisa mhuri yeZimbabwe zvedambudziko riri pano zvino kune hama dzakatibata dzikati aiwa vakativimbisa kuti vane zvavachaita vamwe vacho vakaita zvatati tinge tiri tinodzoka pano nhasi kuuya kwandaita tauya tine vatituma vane kachipo kavati timbouya tizokusiyirai vamwe vakavimbisa kuti pamberi apo kana zvichinge zvavaitira vachange vari vanotibata zvakare kuti tinge tiri vange vari vanozadzisa sekuvimbisa kwavakaita
ndosaka mationa tauya pano nhasi. Totenda vanhu ava nezviraramira ndinde gani mhuri zvakaoma ndinotenda hangu nerudo rwenyu kamaita Mwari amukomborerei mazvita henyu. Tinotenda chose kune hama dzinoita zvinhu zvakanaka zvinobatawo mwoyo yevamwe nokubatsira, kugonawo kuonawo panoda kubatsirwa tichibatsira. Aiwa, uyai tisanganei zvakare tichisvitsa kachipo kadiki katinako katoda kuti tinge tichinosvitsa kwavari. Saka akandoka chipo katatumwawo nako vatitumawo vakati aiwa, itai musvike munoona mama pamwe chete nemhuri, muwasvitsewo zvekudya nezvekupfeka. Pane hembe dzana sisi pamwe chete nana bhuti. Saka ndo chipo chatinacho. Rarama upenyu hunondirwadza nengoti panogara pese hapana nani ndiona nekuda kuti panzvimbo yandakagara ndinorarama ndega nemhuri yangu. Sandonitenda vanhu veZimbabwe nekundiona kumaita Mwari amukomborerei. Chokwadi. Zvakare ndine kachipo kandinako, mari yandinayo ndinoda kuti ndikusvitsei yekuti mubatsirike nawo nezvimwewo zvisipo apa, mubatsirika nawo pamwe chete nevana. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tida kutenda mhuri yeZimbabwe kune vese vanoramba vachimira nehama kumativi mana enyika munguva dzose dzatinouya tichichema kwamuri. Kune vese vanoda kubatsira, tibatei panhamba dziri paskirini. Oh, mama, matoya nadzo? Good. Alright, saka ndo mumba munorara vakomana munomu? Ndomumba munorara vakomana. Mhuri yeZimbabwe ndokunga muri kungozvionerawo munorara vanakomana vari vega. Timbona pamba vangada kubatsira. Zvimwe zvezvo zvamunoshuwa kuti munge muri munobatsirwa nazvo ndezvipi? Ndinokwanisa kuti ndishandewo, asi kana pekutangira kuti ndone kuti ndingatengesa izvozvo ndiri kumborima, kukwetsa munda kwandiri kuita. Kurima kwandiri kuita ndinongorima mbeu, ndinongoita zvokungotiwo ndikaita karicho ndotenga chibhakiti ndosima, asi ndinongosima muvhu musina kana fertilizer kachiri. Ndichitiwo dai yawo Mwari andibatsira ndaona zvimbeu kana fertilizer kuita kuti ndiwo ndinoshanda ndichichengetawo mhuri yandakasiirwa
nababa ndiri panzvimbo yakadai nekuti zvinotondirema. Ndinotombosvika panguva yekuti vana ava ndanguvasiyawo vega nesango, ndoenda kopararira musango nekuti upenyu hwacho hunenge hwandiremera ndiri ndega muupenyu hwakadai. Asi ndozobatwa nemweya wekuti saka ndikavasiya vana vangu vachanda kugara kumusika vechingoita ukungombeya nesango. Ndozvimwe zvinhu zvinoda kuti ndirambe ndakabvumamira vana vangu ndiri mukati maine nzvimbo yandiri kurarama ndiri kudai. Ndakaomerwa vanhu vaMwari kushanda ndichikugona kushanda asi kana pekutangira cha handina kana pekuti nditangire. Unongoziva munhu kana uri kurarama upenyu hwakadai haoni kana munhu anokutekesa. Nekuda kuda kuti ukatekesa nyangwe anodarika nerodhi unenge akufunga kuti uda kumukumbira. Ndori munhu wokungoti unongoti mari nditarireiwo nguva dzose nyangwe pazvimabati nokuti handina kana shamwari kana hama. Unotekesa nerodhi unotarisa kurutivi unondona semunhu ndinotenderera musoro izvo ndisingatendereri musoro kuri kuda kweupenyu hwakandoomera. Baba vaivapo zvanga zviri nani ko zvino ndasara ndingori ndega sezvandiri nemhuri yangu pachikoro. Kushanda ndinogona, kurima ndinogona, kutengesa ndinogona, asi pakuti nditangire handina vanhu vaMwari. Vana ndo vari kundinge ndiri pano dai vasivana ndakadzungira zvangu mugomo ndakazorowa nekuda kwokuomerwa kweupenyu. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira dambudziko riri pano paSaint TV. Tinogara tichikutaura kuti zvoni dambudziko kana rawira umwe wedu, aiwa idambudziko rinenge ratowira tese. So kunokwanisa kunge vari vanotibata vanokasununguka kutibata sezvakaitawo vatitumawo pazuva ranhasi kuti tinge tiri panapa tinge tiri tinobatsirana namama kuti dambudziko riri pano ringe riri rinopera. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe nekuramba muchisapota Saint TV pese patinouya tichema kwamuri imi muripo kutiteerera, kutinzwa kuchema kwedu nekumira nehama. Zvandinotenda kuti tichapfuurira mberi nekumira namama vari panapa kuti zvinge zvinoenda. Aiwa tinotenda. Aiwa tiri kuno kuNyakamiti kuno kwaMutare kumakomoyo from Uncle Saint neSaint TV crew. Ndichida kuti big shout out kuna mukoma vanonzi iwo Sekundai Chitima ndo vakatibatira mushini. Chite big shout out to him. Thank you very much Sei Chitima nekuwanikwa muri munongosapota Saint TV. From Uncle Saint, the only Zim uncle for now. Chiti much love. Tichida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa. Zvikuru sei toda kutenda avo vakapatana neSaint TV kuti tinge tiri tinodzokera kwaMutare kunobatsirana namama nechikafu pamwe nenhumbi nezvimwe. Iwa tichida kutendai kunavo vada kupatana nesu kuti tinge tiri tinobatsirana namama. Aiwa makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen idzo tokurukura toona kuti tingabatsirana sei nemhuri iyi. Mhuri yeZimbabwe, kutaurirana chokwadi hakuna mwana anofanira kunge ari anorarama upenyu hunorwadza kudai. Iwe neni tine basa rekuti tinge tiri tinobatsirana nevana ava kuvaumbira ramangwana uye kuti ramangwana ravo ringe riri rakajeka. Izvi zvinongoitwa badzi kana isu tichinge tabatirana pamwe chete, tisina kusvoora, tisina kutaura kwakawanda uye kutsvaga kuti chii chakaita kuti vange vari vanosvika pavari, asi isusu tinge tiri tinobatsira sokutumwa kwatinenge taitwa pamwoyo yedu naMwari.
Thank you very much for your unwavering support, Saint family. From Uncle Saint ne Saint TV crew, ayo pari zvino tinoti it's much love.